makadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenye zimechitipa tinenge tichikupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Right, tine nyaya iri kunetsa mastreets esocial media. Toda kuti tikuzivise muri yeZimbabwe mumboziva zvese zviri kuitika panyika yeZimbabwe. Right, hazvina kumira mushe kurwa kwaEmmerson Mnangagwa naChiwenga ndiko kwatisvitsa pane nyaya tayanayo nhasi. Pane nyaya iri kunzi pane hama yaChiwenga iri kunzi yakangodzingwa basa, asi hazvisi kunyatsonzwisisika kuti sei yakadzingwa basa, asi vamwe vari kufungidzira kuti kunetsana kuri kuita Emmerson Mnangagwa naChiwenga ndiko kuri kukonzeresa kuti hama iyi inge yadzingwa basa nhasi. Right, tikatipinde munyaya zvizere. According to my source, zvotaura zvichinzi President Mnangagwa fired Apollonia Munzverengwi from her job as a minister in Zimbabwe. She is related to VP Chiwenga. The reason for her dismissal is not clear, but some think it is because of the problems between Mnangagwa and Chiwenga. Mnangagwa's followers want him to stay president for longer, while Chiwenga supporters want him to take over when Mnangagwa finishes his second term. Itai Ndudzo is now the new minister replacing Munzverengwi. Mnangagwa made this decision too. Right, muri Zimbabwe ndo nyaya mamiriro yakaita pano. Thank you for watching. Maserase muri yeZimbabwe, maserase leaders, ndimwe ambassadors ehondo yerusununguko, ambassadors echimurenga. Tinotenda zvikuru nerutsigiro rwenyu tichiti maZimbabwe ngatisumukei titore nyika yedu marudzi ese tiri pamwe chete, sekubatana kwatakaita, sekunzwa shoko kwatakaita, sekusvinudzwa kwatakaita. Ngatichichenesai moyo yedu, tichenese ukama hwedu, tifambe pamwe kuti mweya waMwari ugare matiri, nekuti mweya waMwari unouya pavanhu vakayanana, pavanhu vane rugare. Saka tinoti rugare kwamuri mese rugare mamuri, kuti chokwadi zvachakapinda mamuri rugare rwunoteera mumashure ruchipindawo mamuri. Chatiri kukumbira kwazvo pamusoro pekunzwa zokwadi yamuri kupakurirwa nachairman. Vane zvihombe, vane zvizhinji zvavakakugadzirirai. Kana vari vavengi imimi musacha zvenyu, asi chatinoda isusu ndechekuti imimi tendai kuna chairman, tendai ku liberation struggle nezvayakakugadzirirai, tendai kwairi ndokuti mugarwe nemweya wehondo. The spirit of the war inogara pamunhu atenda, abvuma kuti zviro kwazvo gwara rakatorwa nachairman igwara razvokwadi, gwara richadzorera nyika kuvaridzi vayo, gwara richasunungura mhuri yeZimbabwe, gwara richasunungura vanotambudzika vanoshupika veropa reZimbabwe. Saka amadiwa ngatichishingai vese vanoda kuisa macomments, vanoda kutaura zvavanotaura pano kuti zvibude pachannel sezvamuri kuona vamwe vachiita. Batai nhamba dzachairman, ticharamba tichidzitumira pano pachannel. Muisa macomments enyu ikoko anosvika, muchamanzwa mavoice note enyu namameseji enyu muchamaona pano. Musaore moyo, chairman munhu anowandirwa, ari busy zvakanyanya. Asi zviro kwazvo tinokuvimbisai kuti pane zvikuru, pane zvihombe zvamakagadzirirwa nachairman. Iyi ihondo inorarama, hondo ichagara isingazopere, nekuti any activity avachaita kuda kuti vadzoke pautungamiri, kuti vadzoke mukati menyika. Tinenge tiine ziso rakakura kwazvo, nekuti umwe neumwe anenge adzidziswa kuti mumumbwa chinyi, munyasarandi chinyi, ZANU-PF chinyi. Ndo zvamuri kudzidziswa nachairman, muchiona vachiita nhoroondo dzese nekwakabva nyika yedu. Vari kuda kuzama kuti umwe neumwe ave nechokwadi chekuziva kuti kana tichitaura zvemudzvanyiriri, kana tichitaura zvemunyasarandi, kana tichitaura zvemumumbwa, zvemuchikunda, kana tichitaura zvesatanism, zvemuslim, zvechichawa, tinenge tichitaura chinyi. Saka amadiwa, shoko randinokurayirai nekurayisisa zvikuru nderekuti mwana weZimbabwe ane ropa reZimbabwe, buda mukati mamamumbwa, buda mukati mechihurumende chamamumbwa. Tinoziva vamwe vedu ndimwe muna makaro, ndimi zve muchasara muri vatengesi. Isusu se-liberation struggle, isusu sehondo, hatichafambi namachawa,
hatichafambi namazanu PF, hatichafambi nama MDC nama opposition ose, hatichafambi neani agent yaChamisa, hatichafambi neani CIO rezanu PF, nokuti Chamisa pachake iCIO rezanu PF, iCIO remamumbwa namanyasarandi, iCIO rechichawa, nokuti naiye rudzi rumwe chete iroro. Saka hapana imwe nzira yamungazvitsaura kubva kuvanhu ava, kana vamwe venyu pakati penyu vachiri kuparidza ivhangeri yekuti kugadzirisa nyika kuva pamwe chete, kana kuti kuita dialogue, kana kuti kuwirirana, kana kutaurirana nevanhu vezanu PF kana kuti vemapolitical party, musachiteerera ivhangeri iyoyo kana kumbosedera pairi. Garai matomusairira kure munhu anotaura izvozvo, mutongomuudza chokwadi kuti isu hatisina chekuita namamumbwa kana kuti namanyasarandi. Hatitombodi kana kuva pamwe chete navo, nokuti rurimi rwavo nokuita kwavo tinokuziva. Kana uchiziva kuti uri munyasarandi anoda kuva ropa reZimbabwe, usagara waita kuti tikuzive. Gara watsoropodza vamwe vako, ugare wavagura maoko nemutsiba, uriyo wakanyarara. Isu tingoziva kuti uri muZimbabweni, uri weropa, tisakuziva kuti uri munyasarandi. Once uri mwana weZimbabwe weropa, washanda naChamisa, washanda neMDC, washanda naMonzora, washanda naTendai Biti, washanda naJob Sikala, washanda naWelshman Ncube, washanda naKembo Mohadi, washanda naChiwenga, washanda naani zvake akamboshanda, kana mungava muZanu PF, kana akamboti ndiri muOVET, kana kuti akamboti ndiri chii cheZanu PF, kana kansela zvake weZanu PF. Hatina ukama namagurupu ese erudzi rwavanhu ivavo. Hakuna muZimbabweni kana pito yarira, kana chatsiriridza musi watinongoti ndo mazuva edu ebasa. Hakuna, kubva kuna kansela kusvika kuna president. Weropa reZimbabwe anosara ari mukati meboka revanhu ava. Une rombo rakaipa tikakuwana uriko, une rombo rakaipa tikakuwana uri ajendi wavo, uchifambisa ivhangeri yavo kana kuita zvemisangano yavo. Tinoziva kuti kubva zvavanzwa shoko rachairman ndo zvaita kuti chimiro chenyika chive pachiri ichi. Ivo havakuudzei chokwadi, havataure kuti zvatiri kuita izvi kana kuti kudengenyeka kwaita nyika nezvepolitics, chikonzero cheliberation struggle, havadi kuti izvozvo muzvizive. Havazviadrese zvinhu izvozvo, pangava chero pasocial media kana papi. Asi imi zvese izvi munozviona, umbohwo hwacho munohuona. Tarisai maCIO akaita sana nyoka yamabhunu, avo akatoisa kutotumirwa kuti liberation struggle team iri riri paJoza, regai tikande maCIO paJoza, ashande next to next navo, achiita zvesocial media zvavarakashi zvesocial media, vachichallenge zvatinotaura pano. Ivo vari kumusoro vana Mnangagwa naChiwenga havafi vakaadhiresa nyaya idzi dzavanotaura chero ivo kumaOVET, kumapandiko ese eZanu PF. Vari kuadhiresa vachirwisanisa Mnangagwa naChiwenga. Mnangagwa akazoipa, makambonzwa here pakataura Chiwenga achiti Mnangagwa imbavha? Makambonzwa here pakataura Mnangagwa izvozvi achiti Chiwenga wakuda kundipidigura? Sei bhora iri richingotambwa nemaagenzi avo nevatumwa vavo nemaCIO avo namaOVET avo? Hapana chekuita neZanu PF isusu chatinoita. Vari kuda kuti tungamirira mberi. Zvese zvemachi zveprotest, hatisati taita kana protest, hatisati tatanga protest isusu seliberation struggle. Mirai makadaro, inwai doro renyu zvakanaka, muchitandarana vamwe muchiparidza ivhangeri yerusununguko. Endai kumakereke muchiparidzirana ivhangeri yaMwari, muchiparidzirana ivhangeri yeliberation struggle. Makasununguka, hatisati takupai go ahead. Munongoteerera kuna chairman, ndiye anenge achikuudzai pavane basa, pavane ndima. Izvozvi tichiri pakufambisa message kuti isvike mumaruzevha, mumaruwa pose pari kufamba pachiitwa misangano neZanu PF. Vanhu vachiri kubata kumeso vachinyengedzwa kunzanzi vana veZimbabwe, vachida kuraswa kuti vabude mukati meboka reliberation struggle. Isusu tiri kuti hondo yakupfuurira mberi. Kubva 1979 takuitangira ipapo tichiuya nayo. Manyasarandi mamumbwa kumusha kwavo. They must hands off our land. Ngavasiye zvese zvazvo. Kana vachigona kutakura dzimba dzavakaba nemari dzavakaba, ngavatakure vaende.
nekuti isusu kana totanga basa tichapfuura zvavakaitira varungu, kupaza dzimba dzavo namapurazi nezvese zvavakaita, tichapfurikidza izvozvo, nekuti izvozvi tiri kugadha information yeumwe neumwe ari mukati mehurumende iyi. Kana uri mwana weZimbabwe urimo mukati mehurumende iyi, uchaenda pamwe chete nawo. Hausi wedu, hauna ropa redu, hatina ropa redu isusu rinoshanda navavengi, hatina utengesi hwakadhakwa kudaro, nokuti munoita makore 40-50 years muchitonga nerudzi rumwe chete ruchiri kudzanyorirai muchirutsigira. Hatina muZimbabwe akaipa kudaro isu, hatiiti izvozvo. Zvaguma pamberi nehondo, pamberi neliberation struggle, pamberi nebasa maambassador, basa ngaripfuurire mberi. Ndimi hondo yacho, ndimi kurwa kwacho. Inini newe ticharwa hondo pamwe chete, tokunda muzita raIshe Jesu Kristu. Amen.